Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSNTV basa richienda mberi. Tafambiswa munyasha tichida kuti Ebenezer Mwari watusvitsa pano, chida kungotenda nekuda kwerutsigiro rwamaita rwese kuti tinge tinoteterera tichiita zvese zvataita, mafambiro edu ese. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka, Mwari wenyasha zhinji vakuropafadzei. Iye zvino tapinda mumba mehanzvadzi yamukoma Lavhu. Ndofunga sekuona kwenyu vaneta mukoma Lavhu. Mukoma Lavhu vaneta, chitombowasiyai vazorore. Titange navatete makasimba here? Aiwa, tiri kwedu makadini. Tiri nani? Wakadiwo kunoku kwaziko? Aiwa, kwaziko kuri nani zvako. Aditi? Tinotenda. Makasimba here? Tiri nani? Kuri sewo zvakona kuma? Aditi? Chokwadi. Tafambiswa nawo mukoma. Alright, panapa kandishangoti ndiintroduce mimi kana makasununguka ndimichataurira muri kuitira kuti tinge tinoziva kuti kubva panapa chinge chifamba sei paurongo watauya nawo. Mungazvizivise kumhuri yeZimbabwe kuti munombonzani uye muri chii chamukoma Lavhu? Alright. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Adrian Bakuche. Ndiri munin'ina wamukoma Lavhu Mo Bakuche. Ndinoimba tiri mabrothers. Amai vavo naamai vangu inini mukoma nemunin'ina. Saka takatomborarama tiri tese zvakanyanya kumusha kusvika vatange kuzoita dambudziko ravainaro. Takangonzwawo kunzi vaita bundu, vatanga kuti vari kuvaviwa, vari kuita sei, but hatinotarisa kuti zvingave zvasvika pazviri apo. Saka munguva pfupi tanzwa kudaro kuti ndo zvavari kumusha.
sekutiwo takatise hama yedu regai timboitoro timbobatsiranawo nayo tiri kuno kuguta chero yedu pekubata-bata pakaitawo pashoma takamboshingirirawo tine patakakwanisawo kudi kumbomira-mirawo navo tikamboendawo kuchipatara kuhospitalo kuchitungwiza tingati panguva iyo inopfupi tatisinawo nguva tambobva zvedu nawo asi mabhiuzi ikoko ndo akazongodaiso atiremerawo zvokuti kana even mapepers avo chichi akazongosara munhu adischarge tatisisinawo mari yokwanisa kuti tivabatsiridze kuti vakwanise kuenda kumberi. Saka muri kureva kuti ndirini pavakatombobva kuchipatara uye vachizodzokera zvakare rini kumusha? Alright. Mukoma mushure mekunge vanga vachigara vari vega vakanga vakugara vari vega vasinawo waivabatsira kubika kuita sei kudidi. Mumisi hama dzaiuyawo vanasekuru vachimbobatsira batsira ongoti vadai nekudai, asi nguva dzavo zhinji munhu kuti pamba pavaigara vakanga vari vega. Saka tanzwa kudaro nayo vanasekuru ndo vakatotibatsiridzawo kuti tikwanise kuzoziva kuti mumwe wedu ndo paave, nekutiwo vane pavakaitawo vakabatsiridzawo pavakasvika. Takazovatora vachibva vauya kuno kuchizama kuti tivabatsiridzewo kunosvika patati ndofunga hatina 1 week tatitori navo kuno kuHarare. Tobva tavaendesa kuchipatara vachibva vabuditswa. I think hatina ndingakanganwa zvangu tizwa mungori musi wani, but hatina kana 1 week tabva navabva kuno vachidzokera vachinoenda kumba kwemukoma wangu uzvo ari panapa uyu anonzi Maxwell. Tiri mabrothers futi vana mai vedu mukoma nemunin'ina. Tichizonzwawo nezveSaint TV. Alright, tinoda kuti pajeke papo vana mai venyu ndo masisters. Ndo masisters. Alright, mese makadaiwo muri makadaiwo mese. Chokwadi. Alright. Masisters. Alright, vatete nemi muri vamai vamwe. Inini navatete tiri vamai vamwe chete. Alright. Ava mukoma Love mai vavo ndo vakuru kunotera mai vangu, inini navatete kozopedzisira mai ava vakoma vari apa. Alright. Saka ndo kwatakabva tanovasvitsawo kumaoko avo tati mukoma uno kutaremerwa mazuva mashoma iyaya tisati taane pfungwa yekuti tiendewo kuSaint TV tasati tatoizivawo kuti nerubatsiro rwakadaro. Saka mukuburikidza kune vaionawo urwere huna mukoma vakatikwanisa kuti rifeyawo kuSaint TV mbva tafona tisitombori chokwadi chekuti zvinofamba sei uyezve zvingadii. Asi munguva pfupi yatakaendesa kuSaint TV nyaya yedu tichibatsirwa vachitifonera vachitibvunza kuti muri papi, vakabva vakwanisa kuti aiwa isusu tinokwanisa kuda kusvika pane murwere tikwanise kumuona, tikwanise kubatsira tisina kuona murwere. Saka takabva tavapa namba dzemukoma mbva vakwanisa kubatsirika kuti vasvike panga paina mukoma Love More. Saka izvezvi kusvika kwavari kuita vachisvika navo kuno kuHarare kutodzoka kubva mukumboenda kwavanga vaita zvavo kuurungu. Perfect. Zvizhinji tinotenda Mwari kuti tinoti Ebenezer ndo patasvitswa naMwari. Chakanyanyokosha kubva pano zvichienda mberi inyaya yekurapwa kwamukoma Love. Zvino nezuro patikaposta video, nezuro takariposta manheru. Shure tabva kunowaona takabva tati beta kuti tigare tadi taposta nekuda kwedambudziko ratanga tadi taona. Hama idzi dzakatanga kutumira mari. Toda kutenda Mwari nekuti hama idzi dzanga dzichitumira mari. Vamwewo vaisawo mazigi, vamwe vaisawo maranzi, pane 200 rands yangozotoreka 200 rands, vamwe vaisawo ari maUS, I think pane 600 zigi ichishandurwa ichizopinda zvayo tichiti ipinde maUS nemukuru neworld remit dzatumirwa nemaeco cash nevamwe vatipa iri cash chaichai tatomuka vakatiti uyai pakati tikaenda tikanotora. Saka mari yedu yatinayo panapa nemari iri isati yabuda zvayo namufoni iri kugona iyo kusvika kuma 1000 close to the 1800 and ichanatsoziva zvikuda kuti titogara futi pasi tidi tinatsorengedza but iri kusvika kumachi 1800 kubva kunezuro kusvika pari nhasi. Saka keshi yatinayo ndeinoyi. Tinotenda mukoma. Saka chatakukumbira vanhu ava vada kuona kurapwa kwamukomani mukoma Love. Saka isusu tiri kuti mari ipinde maoko yenyu, asi tichange tiripo zvakare kumonita kuona kuti mari iri kushanda sei, iri kushanda here zvekuti mukoma Love wadi vabatsirwe. Zvakare tichange tichifamba tese, tichange tichibatsirana, tichitakurana nemurwere wedu, tichienda naye kuchipatara, tichienda naye anoda kuitwa matest, zvichidaro. Why? Because dambudziko kana richinge ratowira umwe wedu
idambudziko ratotiwira tese semhuri yeZimbabwe. Ndosaka muri kuona pane mari yadi yaunganidzwa kudai. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji tinotenda CNTV, tinotenda mhuri yeZimbabwe kubata kwatakaita zvatakabata zvirudo rwenyu, isimba renyu mhuri yeZimbabwe nerudo demawedzerwa nyasha naMwari. Nekuti nesuwo mhuri yeZimbabwe tatasvika pakutogumirwa kutopererwa chaiko kutokundikana kubhadhara $172 chaiyo mabhills acho nematestis ese aida kuitwa emablood test, masikani nechichi. Tine patatagumirawo panoenderanawo nemawaniro. Asi ndotenda mhuri yeZimbabwe rudo rwenyu rwo kutenda badzaisa $50 cents ashwa mari yenyu iri kusvika. Ndotenda mukoma Stephen vekuSaint TV vasvitsa shuwa mari yese. Tiri kutaura chokwadi, nyaya yavari kutaura imari iripo yatakatobata chokwadi chatiri kutoona nevamwe vangu vatinawo. Ende tinovimba mhuri yeZimbabwe zvamaisa rudo rwenyu kudai, tinovimba kuti muchaonawo result yakanaka kubva kuna mukoma Love Mom, kunge zvafambiswa zvakanaka, nyasha dzaMwari dzaramba dzichiitawo sekuda sezvamuri kuita. Tinotenda hangu, murambe makadaro. Aiwa, tinotenda. Regai tingotenda mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri. Ndinoda kukutendai nekuti rudo rwamaratidza kuhama iri panapa. Tinonzwa kudzamirwa kwenguva pfupi, taunganidza mari yakawanda kudai zvokuti tanga tichishayiwa kuti hama inobatsirika sei. But kana pane mari kudai zvinoreva kuti rwendo rwekurapwa rwave kuita nyore. Tichingoda kungokurudzira kune vanoda kutumira kuti tisaneta, tisaure moyo, hama yedu haisati yatanga kurapwa. Zvakare pane GoFund yatagadzirirwa yatichange tichisheya. Tichakumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti GoFundMe iyi ngatiwanikwe tinosekiletesa sekuziva kwenyu kuti urwere hwakadai kana hwakomba kudai haurapwe nemari shoma. From experience pano paCNTV takaona mathousands makutu nemakutu emari dzamakambobisa muchirapisa naIben Kapinga Otowa, ana Blessed, ana Knowledge, vanhu vakawanda, ana Pastor Rukato, Numen Rukato, makamira nawo. Mune vanhu vakawanda vamwe handisingacharangarire vamakamira nawo mukabisa mari dzakawanda. Basa rikaenda mberi. Hama yedu iri panapa ngatimirei nayo kusvika kumagumo kwaicharapwa ichipora. Aiwa, saka ndichingoda kungoti tikurudzirane kuti ngatirambei tichibatsira hama yedu, ngatirambei tichisheya mavidheos kuitira kuti tiwane kubatsira hama yedu nekukasika. Mukoma, shoko ramungada kusiya kumhuri yeZimbabwe? Nangu ndinopa kutenda mhuri yeZimbabwe nerudo rwenyu, kutodzidza zvakawanda. Imwe misi tatatogumirwa tisisina tariro, takutozvibvunza kuti ko hama yedu zvayadai so iyi tichave papi, tichasvika papi. Zvamuka zvatotityisawo kana nezvatakabata zvimhuri yeZimbabwe tanga tisina tarisiro nazvo. Saka ndinongosiyirawo shoko rakanaka mhuri yeZimbabwe kuti rudo rwakanaka rwoko runopawo runodzokawo ruchipiwawo. Saka nesuwo matotidzidzisawo kuti nesuwo takutofolowawo paneswawo rubatsiro, tizivewo kuti mangwana zvamatitira mhuri yeZimbabwe ka. Aiwa, ndinopa hangu kutenda. Ndinopa kutenda mhuri yeZimbabwe, rambai makadaro nemwoyo yamuinayo. Aiwa, tinotenda. Zita rangu ndichinzi Uncle Saint. Mukoma vedu vavepo muno muguta reHarare, vari kuno kwaZiko kumba kwehanzvadzi yavo, kumba kwemukwasha wavo, kwavachange vachirapwa vachibva. Vanenge vachida kuvaona, tichaita kuti munge muri munosvika muchivaona. Namba zvakakosha kuti munge muri munovapa namba. Handiti vape namba. Sepakuti ivo pari zvino hapana namba. Pane vamwe vanzvadzi vanditumira andichazoti $20 vati muvatengere kana kambudzi chaiko chaiko. Vane vachida kuzohanzwawo vachitaura. Saka zvefoni ichatengwa zvechokwadi. Ndangonditaure mari iyoyo kuti ndasvitsa. Vanozoti kafoni kaikai vatete ndasvitsa mari yefoni iripo pamwe chete nemari iri panapa. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Namba dzangu ini ndoitwa mukoma Adrian. Dzinoti 078-077-0855. Dzokorodza zvenyu. 078-077-0855. Namba dzangu idzodzo. Alright. Taurai zita renyu zvizere. Adrian Bakuche. Alright. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chanzvadzi chamai venyu. Pandinoresva munongondiregererawo muchiziva kuti aiwa ndiri hanzvadzi yamai venyu. Vana baba venyu vanototi vatezvara kwandiri. For now, it's much love and God bless you all.